ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Kwazwai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Ndofunga muri kuona vana vari kubuda pamufananidzo ava, vana vatambudzika, vana vari kusangana nematambudziko akasiyana siyana, vari kurohwa neshamu, vari kurwara nezvirwere zvakasiyana siyana. Ndofunga muri kuona ari kurudyi kwangu uyo ari kuitawo dambudziko zvakare rekuzvonyongoka senyoka, mudumbu muchirwadza, achizvimba dumbu. Wechidiki ane bvudzi hombe ari kuruboshwe rwangu. Ngoma ndiyo musana wese wazara mezi. Izvo ari kuti akatanga mushure mekunge arohwa neshamu musana, hatomboone kuti chii chinenge chichiitika. Pari kuitika zvinhu zvakasiyana siyana. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Regai titaure nemhuri ino tinzwe kuti zvakamira sei. Motiregerera mhuri yeZimbabwe. Pandasangana nenhau ino ndanga ndisiri pabasa sezororo, saka ndazongoshandisa hangu iri foni. Naizvozvo ndoziva kuti panoita poor quality. Motiregerera. Kana mhepo zvakare inenge ichirova nekuda kwekuti inhare mbozha yatiri kushandisa. Senguva dzese don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Tingangoti chiitiko chibaba chakatanga pakuona mazai kati meyadhi ino yatigere. Tikaona mazai 4 times. Toona mazai 4 times takaudza mufundisi wekuchechi kwedu AFM. Vakabva vati chaunenge waona mwanangu chafumuka ngatina matei. Isu tinatoziva kuti ndokutanga kwenyaya. Vana pavakavhara zvikoro, mwana ushu iye wacho uyu akabva ati mama ndikuona munhu ari kuuya kwandiri achichema. Pateme yekuti mwana anenge achidaro anobva atotiza, azvichireva kuti zvezvi zvisina kutomira muche achitya. Zvadaro izvi zvakabva ati mama ndikuona munhu ari kuuya akabata banga. Zvabva izvo zvakabva ati mama ndikuona nyoka iri kuuya kuzondiruma. Zvabva izvozvo mwana akabva atanga kuti achifamba, mwana akakura right obva adonha, akagara odonha, ndobva tati ngaarare. Akarara kudaro ndopakabva abatwa shiya dzese mwana, kutadza kana kutaura anogona kubva makuseni kana kusvika kumasikati asingatauri. Zvabva izvozvo mwana akabva atanga kuzvimba dumbu. Azvimba dumbu kudaro ndobva 2 days ndobva tatsvagawo rubatsiro bvaitanga aita nani. Saka izvozvi chiitiko chakaitika mai manjaba ndekuti akapfeka bhutsu dzake, bhutsu tinoshaya. Mama bhutsu dzangu dzaenda, iye ari kuona vanhu vacho asi isu tisingavaoni. Bhutsu tashaya tinodzitsvaga, bhutsu dzona dzakakandwa kana kuseri kwerodhi yamasuka. Zvabva izvozvo ndopaakati musi unodhedhi simudzai mwana muchechi ari kuda kurumwa. Pane kamunhu kari kuuya karuda kuruma mwana, baba vacho vakasimudza mwana. Vasimudza mwana iyi ndopaakatanga kurumwa. Paanorumwa tinotoona mazino anotodhindikira kutange mazino emunhu. Zvadaro izvozvo muchechewo ndopaakatanga kurumwa. Muchechi atanga kurumwa ndofunga tine musikana mumwe uyu wechi3 uyu akatanga marumwe zuro mwana kungoti mama mudumbu mangu. Saka ndikatoona kuti sezvo zvikuita vana vangu izvi something wrong. Ndakamhanya kuchechi yedu naye, kuchechi kwedu taimbotizira izvi zvakuti ataka, taitizira kumaraini zvakuti ataka ikoko. Hatina rugare pano, hatina nguva yekuti tinobika. Kutobika ndofunga inguva diki yatotokwanisa nhasi kubika nekuti zvamboita kunge zvambozorora, asi izvezvi zvatanga. Saka nyaya iripo ndekuti musikana wanga achizonyongoka ngenyoka, achichema nezuro mwana akachema kubva makuseni kusvika kumanheru achiti ndiri kurohwa nezvinhu mama, miri wangu wakurwadza. Musikana mudiki uyu ndiye anoona, enda kutachi, enda. Musikana mudiki ndiye anenge achiona achiti tuvanhu tuye twakurova nashe, tuvanhu tuye twakurova anashe, dhedhi mwana akurumwa. Totoona mwana akarumwa izvezvi atobva kurumwa izvezvi. Muchechi anorumwa matama, unoona dama rakadhinda, mazino, makumbo anenge akadhinda, maoko anenge akadhinda. Saka masvika ipapa ndakatobata mafuta ehwai.
mwana anga achitorumwa. Izvezvi abva kuenda muromo pasaidi. Saka tashaya baba kuti tinoita sei, tachikumbirawo rubatsiro kuti dai towana munhu anotibatsirawo. Takambotaura nabhozhongora kuti vamwe anokwanisa kutibatsira izvezvi asataona munhu anotibatsira. Hatina rugare, hatina nguva yekuti tinodya, plus izvezvi chikafu chacho hatina, tinotopiwa chikafu nevamwe vanenge vatonzwawo tsitsi. Zvakatanga kuvhara basa rababa, kubasa kwavaishanda kuwestgate, mari dzavo dzikangonyura, havana kana kupiwa kana sendi. Saka izvezvi kana mari chaiye kana chikafu tee tisina, tikutoita basa rekutopiwawo chikafu nevanhu. Asi sekufunga kwenyu imimi chii chiri kuitika? Zviri kunzi kutanga kwataikaita tichifamba kwaibatwa ambuya vemwana ndo vaibatwa, asi nezuro tine munhu akazotira kutibatsira. Ambuya vemwana varipo, asi tine hanzvadzi tete, hanzvadzi yeyo yababa ava, vazukuru ava zviri kukonzerwa natete. Tete ivavo chiitiko ichocho vakasvika pano vakadzika pano, takavadedza tikati mwana haasi kunzwa mushe. Tete vakauya pano vakaignora mwana akarwara akazvimba dumbu. Tete varipo, tikadedza tiri mumba tikati tete wemone zvikuita mwana havana kuda kukwanisa kusvika padhuze, vaitoignora. Tete vanga vakatotsamwa. Takamhanya kunotsvaga mota yerubatsiro tisina mari, mota yakauya, tikaenda kumapostori tikafamba, mwana akaita zvakanaka. Tete tikati handei, vakaramba vakati handiende, ini ndoda kusara ndichigeza. Asi havana kusara pano vachigeza, vakasara kumaraini kwavakasara vachindireva zvinhu zvakaipa nevanhu vekumaraini vachinzi mwana haasi kurwara, ane edzi yana yakazvarwa ane edzi akasiya mushonga. Saka zvinhu zvakaoma, zvinhu zvakaoma zvinotibata kuti patime inoyi ndine dambudziko. Dai ndiri kuonawo one anondikamfota kuti muroora zvinhu zvinoita, asi tete havana kukwanisa kudaro. Tete vasimuka vadzokera. Tete zvinhu ndopa zvakaita wesi, vana ndopa wakatorumwa kutowedzera kutorumwa zvakawedzera tete pavakadzokera. Tete kubva chiitiko ichi pachakaita, pavakabva pano havasati vafona, vanofona kumaraini ndoko vanofona. Saka tete vanga vari kurwei tete? Tete hanzi muroora unovhaira. Ndikati ingawa ndinokuitirai zvese panguva yandinoda, kana kuti mari yandinowana tinotseketudza, zvikanzi zvaunotipa zvishoma. Ndoda kudya vana, ndatovhura makomba aya, ndatovhura. Waitotaura nemuromo wavo? Zvakaita kuhakwa nezuro, vakataura kuti ndini ningi. Vakati kune hanzvadzi yako, iwe Newton wangwarisa, uri kutsvagei pano, uda kundiuraya, nyoka dzangu dzese dzakupera, nyoka dzangu dzese dzafa, zvitoma zvangu zvakufa kani. Vachitaura nditete. Saka zvichireva kuti mukagona kutaura navo tete ava vanogona kumisa? Hapana kumisa kwavanoita, vari kutowedzera. Zvanga zvitoda kutoti dai taona munhu anokwanisa kutibatsira kuti vangu vana inini vasafe, munhu anogona kutodzorera kuti zvinhu zvavo zvese zvidzokere kwavari, kana zvinokwadza ivo zvikwadze ivo, nekuti vana vangu havana mhosva. Isusu hatina chatakabata, hatina kana mushonga kana welaki watakabata. Tatambura. Zvane nguva yakadii zvichiitika? Zvakatanga musi wavhara vana chikoro, baba vanga vasipo, vanga vaenda kunoshawa, vachirega ndipindewo mayadhi pamwe ndikaoneka basa, sezvo mabasa avo ese anga avharwa ava pamari. Havana basa ravanowana izvezvi kuti vakafamba, nekuti vakatoiswa mhepo yacho zvitodedza kuti ndisi takavharisa mabasa, mari dzese dzako dzakanyura ndisi tikuzvikonzeresa. Pakaipa. Saka vana chii chiri kuvaruma? Vana pese apa mazuva ese aya vanga vachirumwa. Musikana uji anoti ndikuona tu vanhu tichindiruma, asi wakatarisa mazino zveshuwa anenge aruma anenge akatodhinda kuratidza kuti munhu. Asi chiitiko chazoitika manje haasisiri munhu ari kuruma, hatizva chichiruma, nekuti mazino acho anga akaita kuita raundi akateedzana, so haasisiri emunhu izvezvi. Zvachinja zvokuti inogona kunge chaya chii chaakuruma ichi? Sekuona kwangu mungatingati chidedi. Tashaya kuziva kuti chii. Mazino mahombe haasisiri emunhu mazino. I think kana chipuka chaicho. Bosi chachinja, haasisiri mazino emunhu, chipuka. Ko imi munomboedzawo zvechivanhu here? Zvechivanhu hatisati, asi tine munhu atakaona nezuro mushure mekunge tadzikawo kwarasta tichiti tinotsvagawo chekuti vana vadye. Ndo patanziwo nemumwe munhu, regai ndite sendikuradziyewo pane mumwe munhu iye anoita zvechivanhu, ndiye akatisaya kuti batsira nezuro kusvika nhasi zviite kunge zviri nani, asi tazoona kuti zvatanga futi.
Zvakamboti pere mbichana. Zvakamboti pere mbichana apa zvatanga nekuti zvatoya marovera zvamuita zvaita lake nekuti anga akatotori pagumbo rababa vake muromo mwana watanga kuenda pasaidi achida kutraya kudzorera achida kutraya kutaura achitadza ndopanda mhanya kunotora mafuta ehwaibva ndapfungaidza bva zvaitange zvamuregera ndopaazotanga kurumwa saka ipapa ndandakatobata mafuta ehwai kuti ndikwanise kuti ndipfungaidze kana kuvazora pamasvika. Hongu muri yeZimbabwe muri kuinzwa nhau iri kutaurwa namama vari pano vari kuda rubatsiro. Ndofunga munotondera zvakare. Takambosangana nedambudziko rakaita sairori remwana mukomana airohwa mambama atakazonobatsiridza zvakare na kuburikidza naProfet Jose. Tichanzwa kuti vanokwanisa here kuti vange vachibatsira mhuri iyoyi uyezve kana varipo vana sekuru varipo zvakare vana mbuya madzimai uko hero basa muri iri kuda kubatsirwa. Pari zvinoregedzai timbotaura nababa vemusha uno tinzwe kuti vari kutiwo kudini nedambudziko ravawira iri. Ndonzi Newton Njanji. Dambudziko rataurwa nemudzimai wangu ichokwadi zvaitika. Zvimwe zvacho zvaimbozoitika ini ndisipo hangu. Asi nyaya yemazai yataurwa nezvo. Ayo mazai echiya. Aya mazai baba mazai waishaya kuti hasi mazai ehuku. Yanenge mazai ungati hangaiwa asi ukatarisisa hasi hangaiwa zvakare. Mazai asinganzwisise kuti mazai akaita sei chokwadi. Then kubva pamazai papapa sekutsanangura kwaita mudzimai wangu ndo zvaiitika izvozvo zvokuti kana even ndikataura ndinge ndakutongodzokeredza zvataura nemudzimai wangu handina zvakawanda zvekutaura baba. Asi tombotarisa zvimwe zvinomboitika panoonekwa mazai like kuchema kwemazizi panapa tingati ari kumbochemawo here? Mabvunza wakanaka baba. Mazizi panapa ndipo pamusha payo yanowanza kuva achimhara kune waya magetsi then even kumhara pabuilding inoyo asi pari zvino paaffectwa vana kunyanya takatombozoshamisa kuti ko mazizi akupi yangamboti mire paaffectwa vana. Pane here zvimwe zvinhu zvamunoti izvi zvatinombogara takazviona izvi zvatanga iye manje kunze kwekurumwa kwevana? Hapana, kunze kwemazai ndio aishamisa payakatanga vana vazotanga kuzorwara ngekuti mazai ndio yakatishamisa kunyanya. Taura tinzwe chii chakaitika? Mudumbu mangu mairwadza. Mairwadza? Unge mune munhu. Kuti unge mune chi? Unge mune chinhu chiri kufamba. Dumbu rikagozvimba? Okay. Uyu mati chii chakaitika kwaari? Uyu akangotanga kungochema kuti mudumbu mangu bva kutofamba ngenyoka achingochema ndopaakatanga kuti ndaakurohwa kani ndarwadziwa kani dhedhi. Uyu ndiye anenge achiona kuti pato nechinji kumurova. Paswera kubva makuseni kusvika manheru mwana achichema. Mapasta akauye kuchechi yeFM akatadza kumunamatira mwana achingorohwa vakasiyiwa zvakadaro. Uri kuita grade chi? 2. Okay. Hongu muri yeZimbabwe muri kuzvinzwira mwana mukomana uyu ndofunga muri kuona mufananidzo atitenderwa kuburitsa mifananidzo yevana vechidiki naizvozvo tinoedza kudziridza kuburitsa zviso asi dambudziko racho marinzwa pamavataura kuti mwana aizonyongoka senyoka uye zvari kutaura kuti mudumbu make umu ndimo mairwadza. Regai tinzwe kune mumwe mwana zvakare atitsanangurire kuti chii chawaiona naye mwanasikana. Aiwa munhu mukuru here vati mudiki? Mukuru. Aive nebanga rakaita sei? Rered. Zvichireva kuti nogona kunge ari machira echipostora mapanga echipostora anenge akaiswa red. Aive murume vati mukadzi? Aiva mukadzi.
asi waumuzivi. Chimwe zvechaunoona chi? Nyoka inenge yakakura sei nyoka iyi? Hombe stereki. Inenge ichiitei? Asi paunoitiza inobva yasara. Hapana akamborumwa naye nyoka iyo here pana? Hapana, uyu nezuro ndeichema uyu achiti nyoka ni mama, nyoka ni achida kutoti. Waiona nyoka yakaita sei nayo? Green. Ndisi kuda kutotarisa musoro rambo katarisa pasi. Wationa nyoka yakaita sei? Green. Yakakura sei? Hombe zvokutoenzana negumbo rako here kana kuti? Negumbo ndeipi hombe? Inyoka yehombe kudarika gumbo rako? Ayeho, gumbo rangu razoita hombe. Yainge yakakutarisa ichida kukuruma? Ukaziva sei kuti uda kukuruma? Inge yakashama muromo ichitiza. Tadzoka kwamuri mama. Mati mimi dambudziko ramuri kusangana naro pakuedza kubatsirwa nderipi? Dambudziko ratiri kusangana naro pakuedza kubatsirwa nderekuti tiri kugona kumuprofita. Kwese vazhinji vacho vatiri kuwana vari kuda minamato kuti titenge mbiya, tidzore go back to sender, titenge zvese zvinodiwa. Mari yacho tinenge tisina. Hatina mari ndoyatisina yekuti tioneke kutenga minamato inenge ichidiwa. Hatina mari, hatina pekutangira. Chikafu chaicho chikutopiwawo kumaraini. Anzwa tsitsi tikangoti panharaunda yangu ino yandigere, vamwe vacho havazotouya kuzoona vana, asi handina zvandakavaita, handina zvandakatadzirana navo. Vanhu vekure vemunharaunda ndo vari kutoyawo nezvavanenge vangoyawo nazvo zvoti tikwanise kubatsirikana kuti ndipe vanhu. Saka kana kuri kunzi rubatsiro rungawanike, nderupi rubatsiro rwamuri kuda kubva neveruzhinji? Ndinenge ndichidawo rubatsiro rwokuti dai ndaona munhu anokwanisa kubatsira vana vangu vapore zvisiri zvemari, kana kuti ndinokwanisawo kutokumbirawo mari yacho kumhuri yeZimbabwe kuti pari zvino handina kwandirokwanisa kuona cheuwiri chekuti titengere vana chikafu, nekuti pane time dzekuti vanobatwa kana chaizvo kuti vanenge vasingatauri, woita time yekuti vanosunungurwa vanenge vada kudya, chekudya chicho pane pasina. Zvatopora zvakuti takakuoma. Ngakazara izvi zvakatanga mushure mekunge arumwa. Akarumwa sanhasi, mangwana akafuma akaita kuita utukutuku chaiwo kurumwa. Musana uyo wakadhinda shamu. Shamu? Shamu chaidzo dzakadhinda musana wake. Waza zvakadhinda shamu chaidzo. Zvichirota irohwa? Zvichirota itorohwa. Zvichinzi atadze chizera rake. Hongu mhuri yeZimbabwe ndofunga ndiyo nhau yamanzwa yatanga tiinayo, mhuri inoda rubatsiro. Ndinovimba muchabatsira nepese pamunogona, vana sekuru, vana madzibaba, vana mbuya. Chinangwa ndechekuti mhuri iyi dai waro yakwanisa kupinda mugoredzva, dambudziko iro rirapera. Tichaedza kuita zvese zvatinogona seDrewmas Media kuti tione kuti tabatsira sei mhuri iyoyi. Soko havapo, chihera havapo, ndafamba ndiri ndega. Naizvozvo ndashandisa zvakare nhare mbozha kutora mufananidzo. Kusvika kwataita ndiko kuti munzvimbo yedziva rasekwa extension. Ndinovimba mhuri iyoyi ichakwanisa kuwana rubatsiro semabatsiro amunogara muchiita mhuri yeZimbabwe. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends.
wakamboonana tichazoonana nerimwe zuwa. Hama dzangu, ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.